high quality, Mr. T Nice. Cook Beats Yeah, Production. Maritaka kusiwai kufira tichisvarwa mupaiperi zvizhinji zvakanyorwa tichachisiya saba zvakatotarwa muripo asi takuita setafirwa kwekudenga tirangarire ishesheukawo Zimbabwe yaita sei kana takatadza tikanganwire chatinoda chete kungotambiswa pei kwekudenga tirangarire ishesheukawo Zimbabwe yaita sei kana takatadza tikanganwire chatinoda chete kungotambiswa pei vazhinji vedu vakutora zvinodhaka vakusanganisa mbanje doro neguka 14 akutonzi musiya dzasukwa sori zvenyu kana pane wandatuka tiri kuhope asi tichapepuka imimi vatema nevakatsvuka ngatinamatire simba imboshanduka toda kugara mudzimba dzatakavaka kwekudenga tirangarire ishesheukawo Zimbabwe yaita sei kana takatadza tikanganwire chatinoda chete kungotambiswa pei kwekudenga tirangarire ishesheukawo Zimbabwe yaita sei kana takatadza tikanganwire chatinoda chete kungotambiswa pei Mwari takakusivai kubvira tichizvarwa mubhaibheri zvizhinji zvakanyorwa tichachiziya saba zvakatotarwa muripo asi takuita setafirwa Mwari wangu tinoda kubatsirwa senyika tazosvika pakugumirwa tava kudzingwa pajoza nekutopfurwa upenyu hwevazhinji pajoza hwakagurwa tozviziva hungu tinombotadza chimanje manje chakazotiremadza vazhinji vedu chakutovachemedza nyika yezvivi ndiyo yakavashedza kwekudenga tirangarire ishesheukawo Zimbabwe yaita sei kana takatadza tikanganwire chatinoda chete kungotambiswa pei kwekudenga tirangarire ishesheukawo Zimbabwe yaita sei kana takatadza tikanganwire chatinoda chete kungotambiswa pei